Greetings muri Zimbabwe kusangana zvekare kwatiri kuita pano pachannel yedu patinoyataka kubatira maupdates enyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dziri kuitika mukati menyika yeZimbabwe. Kuye zvekare kwatiri kuita takabata bepanhau rakuda kwashetagurei kuisirwa muchetura kwake tiine full information panapa kuti zvii zvakaitika ende zvakaitwa nani uyezve zvakaitirwei. Inyaya dzatiri kugamuchira from our sources muri yeZimbabwe zviri kuitika behind the closed doors. Panguva ino tiri kuona Cable 3 yakunge ichida kupasiswa kuti inge ichiitwa mutemo, asi paine vamwe vanhu vari kuda kuuraiwa mukati mebato riri kutungamirira bato reZanu-PF. Saka dzingori nyaya dzekurwisana chete kwevari mupawa nevari pedyo nemutungamiriri wenyika nekuda kwekusiyana kweurongwa nekwechinangwa pamusoro peCable 3 iyoyi bumbiro remutemo riri kuda kuiswa mukati menyika yeZimbabwe. Muri yeZimbabwe vese vatangawo kusvika pachannel yedu mukati mezuva ranhasi, tinokukurudzirai kusubscribe, kulike nekushare video nekuti pano ndipo tichazenge tichiuya tichikupai maupdates enyaya dzakasiyana-siyana nguva nenguva. Naizvozvo regai tipinde mukati mebepanhau redu zvizere. Kuda kwachetagurei poisoning report. Kuda kwachetagurei, a famous Zimbabwean businessman and a member of the ruling party ZANU-PF has allegedly been poisoned. Tagwirei is a very powerful person in Zimbabwe who is often called Queen Bee because he controls many large businesses like fuel and mining. This incident has happened at a time when there is a lot of fighting and disagreement within the ruling party about who will lead the country in the future. To understand why this is a big story, it is important to know who Tagwirei is. He is one of the richest men in Zimbabwe and has been a major financial helper to the government since 2017. His companies supply fuel, run big mines, and fund government farming projects. Because he has so much money, he has a lot of power over political decisions and choices. However, having this much control has also made him many dangerous enemies who want that power for themselves. Close sources say that Tagwirei was poisoned in a planned attack. Many believe this was done either to kill him or to give him a severe warning. This event happened just after the government passed a new law called the Cable 3 Constitutional Amendment Bill. This new law allows the current president to try and stay in power longer. The law has caused a lot of anger and division between different groups in the government and the military. Tagwirei was recently given a top position in the ZANU-PF Central Committee because he has the money to fund political campaigns and support certain leaders. Rival groups seen him as a massive threat to their own plans to take over the government. People are taking this poisoning report very seriously because it follows the recent and unexpected death of another important leader, Victor Matemba. Many citizens and security workers believe these events are not accident, but are instead a secret plan to remove powerful people from the political scene. The government and state media have stayed completely silent about Tagwirei's health and where he is right now. In Zimbabwe, when there is serious trouble among the top leaders, the state usually keeps it a secret. In the past, when Tagwirei faced health problems or safety threats, he traveled to other countries like Dubai for medical help to get away from his enemies. This situation shows that the fight for political power in Zimbabwe has become very dangerous. It is no longer just about arguments and voting, but now involves physical attacks. Because Tagwirei handles so much of the money and runs important state projects, his sudden illness could cause a lot of confusion and instability in the country's economy and leadership over the coming weeks.
sekutaura kwatiri kuzviita mhuri yeZimbabwe kuti kuda kwaChetagwirei akasangana nechiitiko chine njodzi zvikuru sezvo akaisirwa muchetura kutaura kwazviri kuita panguva ino ari kutonzi haasi mukati menyika yeZimbabwe kutsvaga rubatsiro mune zveutano kunyika dzekunze dzakaita sana Dubai, asi inyaya inotorwa badzi sesikireti sezvo tinoona mukati menyika yeZimbabwe kana mapublic figures akaita sevanhu ivava apinda munjodzi, nhau iyoyo haiziviswe asi inongoitwa muchinyararire. Saka ndo zviri kutaurwa panapa kuti kuda kwaChetagwirei ari panguva yakaoma. Panguva ino tiri kuona hutano hwake huri parumananzombe sezvo akaisirwa muchetura zvichiteverawo kushayikwa kwaVictor Matemadanda prominent figure zvekarewo vakaplaya role hombe pakubviswa kwaPresident Robert Mugabe pachigaro mugore ra2017. Saka kufa kwaVictor Matemadanda uku kufa kwakaitika mushure mekupomerwa zvekare kwemichetura, kunzi pakashandiswa michetura kuti murume uyu ange achisiya upenyu. Saka zvekarewo pasina kupera chinguva vaVictor Matemadanda vasati varadzikwa zvekare ndobva paita chimwe chiitiko chakuda kwaChetagwirei chekuti akabva aiswa zvekare muchetura. Saka muchetura uyu uri kutaurwa nezvawo zvikuru mukati mebato reZANU-PF kuti pane muchetura mutsva uri kushandiswa kunge vanhu vachieliminatwa, kunge vanhu vachiurayiwa. Saka ndo nyaya yatiri kuuya nayo mangwanani ano kuti tikuzivisei zvose zviri kutora nzvimbo panguva ino. Tiri kuona cable 3 yapasiswa semutemo mukati menyika yeZimbabwe, vanhu votanga zvekuurayana, kureva kuti chirongwa checable 3 hachisi chirongwa chakanakira nyika, nekuti icho kana chichitaurwa nevaridzi vacho vanotaura vachiti chirongwa chakanakira nyika, asi chinogonakira nyika sei kana chiine kutakura upenyu hwevazhinji mukati menyika yeZimbabwe. Zvatiri kuona panguva ino kuti chirongwa ichi chaparadza ndaramo dzevanhu vazhinji kubva mukuvambwa kwacho kusvika mukupasiswa kwacho, endi zvekare vanhu vachiri kusvika panguva yekusiyana neupenyu, kuparadzana kwenyama nemweya yavo panguva ino chirongwa chacho chichinzi chapasa. Saka kureva kuti chirongwa ichi hachina kumbonakira nyika zvachose, chirongwa chine kudeurwa kweropa, asi panguva ino tiri kuona chirongwa ichi chanyanya kusimudza opposition hombe mukati mebato reZANU-PF nemauto, kuti mauto aseparata zvekarewo mukati mebato reZANU-PF vanhu vaseparata maprominent figures chaivo, vakuru vakuru ndo vari kukakavara nechirongwa ichochi vachiti wese achazoda kudhonzera nyika kusiri iko achasangana nemutongo wakadzama unorwadza zvikuru, sezvo anenge ari kuita zvinhu zvinoenda against zvibvumirano zvakaitwa muhondo yerusununguko, zvekare mukuiswa kwaPresident Emmerson Dambudzo Mnangagwa pachigaro. Saka ndo nyaya yatiinayo panguva ino muri yeZimbabwe. Tichikutendaiwo zvikuru nekuona kwamunoita mavhidhios edu panguva nenguva, tichiti anawo ndiwo magumo echirongwa chedu. Ngatisanganei zvekare nguva inotevera tichidzoka nemamwe maupdates pano pachannel yedu. Thank you for watching.